Baba muchiona tauya panapa kudai tati regai tiende timbondoonawo landlord. Mwaite zvakanaka. Mwaite zvakanaka. Napo tinofana kugara teionana. Ndio zvakanaka. Nyaya yatauya nayo baba ndiye kudai. Mumba munomira zvakanaka nenyaya yemakonzo. Isati tiri kurowa imbwa takaviga mupini. Patakauya panapa I think makaita era yekusati taurirawo kuti pano pane makonzo. Makatitaurira mukati panapa wanangu zvamauya mvura inoda kubhadharwa, magetsi anoda kujuswa, mukatiudza mitemo yese pano chiwanze chinofana kutsvairwa. Exactly. Handidika? Yeah. But nyaya yemakonzo hamuna kutaura kuti pano pane makonzo. Izvozvizvi masofa angu apera kudyiwa nemakonzo. Hembe dzekubasa chaidzo dzadyiwa hembe dzangu. Ndakuita loss asi every month mari yenyu ndinokupai. Papo igwinyiso. Hapana pawakambokorere kundipe mari yangu T1. Endi neniwo vantu vanotondiyemura kuti mutape chatibwege mwakaona vantu venyu vakanaka. Hino apa manje powouya napo nyamashi apa hazvina ndaa. Ngatichaiwo ona T1. Shuwa iwewe makonzo aya wakaguma ari pano. Ndikuona manje. Ndikuzvinzwa. Makonzo aya ainga ari pano. Hainga ari pano manje. Iwewe chati achikumbiro kuti hai hawakaguma ari pano wochitodzidze kugarisanawo nawo makonzo. Chamunorwa nebeta wakati tamba imwise mujairani. Nai baba muri kuti chiko imi? Ndiri kuti aiwa zvamuti ndiri kuti kakuti ndochijairana nemakonzo achindidyira hembe. Ndojairana nematambe mese mujairana nemakonzo. wona zve T1 ininyo mauraele nzo makonzo. Very wona manje iwo inini kuti ndiuraye makonzo eya ndingada kuti ndimauraye asi mwoyo wangu unorwadza kuuraye makonzo ngokuti kana bhaibheri remene rakazviramba rakati hai musauraya. Aiwa inini unotoona kuti unotochema hako nenyaya yekuti ichichichi wamboti waone maviri amazukuru aikonza nepafiji aya haasi kuonekwa mazano akazvara izhwiriri masofa akazvara kuona timu iyeyo yobuda kufamba kutodayo hatopochaona tichapinda ini hangu chichemo changu nalandlord kana mati mamusi kuda kuraya makonzo enyu chimabaya madhepo asara machibereka because akazikana kutozadza kana makeji 5 very unoronza kuti inini ndakaende kuchikora here chemanesi chokuzobaire dhepoti makonzo. Aiwa harinzi dhepoti inonzi dhepo nemufana kubaya makonzo enyu kuti asaramba achibereka. Izvizvi T1 mukatuma kungopfeka zvemufananidzo kuti yakuzara tambo kuno kunokose kwadyiwa nemakonzo. Ini ndiri nani ndiri munhu mudzimai adzimai ose akarumwa hakusina chinhu kuchina vanoenda sekurwadza. Aiwa inini izvo toita T1 ini 3 months handisi kubhadhara rent kusvika makonzo ngaambobhadharawo. Aiwa ipo yomopinda naye makonzo ngaambobhadharawo. Ngwariraiwo zviro zvenyu. Imimi kuti makonzo acho anodya chikafu chedu. Otidyira futi hembe. Aiwa odya mune zvipfeko zvemukati handi kujairirako nezvipfeko zvemukati futi. Aiwa izwai zvavo yakutowache unika pa takutonyara ndokukumurira. ukadaro kumvura munyatse kuona ndatopedza isi 3 months hatisi kubhadhara rendi pano. makonzo mungarekere kubhadhara rendi ngambobhadhara. Alright, nomukombidze njira iJoni. Alright, kunyanya iwewe nokusikire nyimwe yemudziso iwo.